Wanagerwa musoro. Naombodzokera kuchikoro nguva isati vamwe vachiri kuhwa asisi takumbosana kudzokera kuchikoro asi tiri kumusha kupurani waguti ndokwatiri kudzokera kuchikoro ikoko. No more kuinda kumabhazi this time. Hamilton prefect. Higo. Tsakade. Tsikidi. Taenda kuchikoro apa bhandi radambuka muzhira kuda kuinda. Asa usarire ukasara necha sei? Kungodzoka tozoenda mangwana. Baba amtora video. Mungu mangoda yozo. Guys, for the people, takumboenda kuperekedza dhai. Tatiri kuHarare, kwataita tamboenda kuchimuchato chato. Takabva, takafuma tichidzoka zuro, takazosvika usiku. Tasvika usiku, takazosvika komana amira negumbo rimwe akati maiwe. Ndokasvika ndichavhambisa sei. Ndofamba rekutsikiduka kuinda kwanyika. Saka takazosvika manheru, tasvika prepare plate. Yanga iri shuwira yangu kumuprepare chicken dzake and potatoes what zvakaramba. Saka akazvigadzirira ega tina kutomboitesta. Hauna kuti pawa nekuti titeste nekuti munhu paanogadzirirwa zvizoenda kuchikoro unopa vanhu vakaita sei kuti timutestire kuti zvaoma yakati hazvina kuoma. Saka nidhai akurumidza kuenda kuchikoro because anonzi nyaya anonzi machristtian games kumashoko uko. Saka kudomwe ndo paari kuhostirwa. Saka vanhu vanomaita masports vari kudzokera a week before kundotrena. Ini ndomubvunza kuti sport yaunotamba iyi yaita kuti unzidzoka nechikoro ndeyei? Ochindotamba handball ndizvo ndikati utori mutimu here kutonzi team of wamene utotamba uri 9 here kana kuti 5 mutamba muri vangani 7 kana ndototamba ndotosvitika mudenga ndikati samune makapfekei akataura zvakataura zvakanaka chegete sei tichikasira kudzokera timuperekedza. Saka ndozatimwe zvatakadzokera but I think kuHarare tofana kudzokera by Sunday ndochimbobvawo kuno. Vane maodha ava ndichidzokerawo nawo. Mamwe ndofunga anenge angozoswa pabhazi kana ndange ndakuHarare ndichingodhirivhera muvanhu because pane a project yandofanira kuti nditange next week yatakatarisa iyo. Tomboenda kubasa. Ndakambogara ke holidays mwedzi wakatokwana mama vari apa apa. Mama ndova fashion. Kana fashion ndakakupana munaiwe. Ndakatenga ndega. Ndikati zvakanaka wani fashion ndikatoti manopfeka mawigi ndazivaziva kuti ndinopfekawo mawigi kandomada zvinobasa mawigi akanaka wani ndikatoti kati kazomaonawo mawigi chavatengera towapawo. Sama guys vanhu vazhinji vaibvunza kuti mama vari kupa tisi kuvaonawo kamuchato aka kati mama ndo vakasara upi kupurazi nadhai amukuonawo vachigadzirira kuti agoenda kuchikoro purazi hakuzofaniri kusara kusina munhu kuno but muchazoona ndichanaonawo kushopini wandotsvaka madresi kune shopi yangu andofarira kutsvaka madresses because why munhu iyeka haajaji munhu kuti kubva kumusha kubva kupi anongokusevha zvakanaka. That's the reason why tifarira kudzokera kushopi iyoyo. Ndichaenda navo mama kushopi iyoyo vombonosaudzawo zvavanoda mushopi yemukadzi yedu ndomufarira asingaiti mukadzi yedu muHarare umomo ndokwatichazoinda tonovatsvakira mawigi. Ndatozviona kuti vanofarira mawigi. Vaya vanotengesa mawigi muHarare mochindiudzawo mapuraizi enyu kuti akamira sei akanaka anoenderana nevanhu vechikuru ikozovachenesa votwawo photoshoot. Saka dhai udzadziri sei mombe wakutiza ka ndomama uri kufara kuti ndoindaini. Dzadziri kuwadzo. Saka apa baba ndo vakabata kamera kuseri baba nhasi havambobudi wakapfeka rigari dzekumunda vaida kuti vakakangawo wekisuti yavaida kutsvaga but anyway zvinoita. Saka isu guys takuwa pasi akuenda kwanyika nadhai kunomuperekedza. Ndakanyara but hakunawo zvokuzviita pamwe chambozorora mangwana I don't know. Sanje kuri pasi kudzokera futi mushira change ndiri panapa wiki rese rino iri kusvika tichigasisa zvinhu zvevanhu zvese zvakasaririra nezvimwe zvakatwa order zvinyowani. Saka I'm still here kana ndoda kuorder bamandibata ndiri kuno ndiva ndazvikadzisa very fast. Sanje ndinofanira kuenda dzokera kuHarare anozvona. Saka chichibhabhaisa mashemarienzi asi bhandi radambuka yakati wakadjasta kwadjasta ndokuona next team tavharawo uverenge tazuka unoverenga totonoverenga kutongovhungawo masports